Taurisa yama. Secretary Munho. Munho kwa December. Athenge chikafu kuno. Every Friday aenda kwaRayi. Achenda kwaRayi mandamubvunza kuti bafanisa kumwenda kwaRayi munoenda kwaRayi kuniti. Badinenge ndichenda kumutero ndenge ndifonana nasisi kuti ndiyo kumunamato. Kana tikoyo kumunamato mazuva nomapenda mega ngandipesa kumapolisi taenda tese. Ibati ainitenge chikodo kutero. Kana kuti apana chakaita. December ndakanda kashtakura. Kana kuti asiti kufunga mutero ndewawo baba inandu wanike kutero. Saka mbyangu akamuramba chita chikuenda kwaRayi every Friday akaenda kwaRayi Friday anogona Monday kana chitatu. Isusu otisiya baba tisina kana chikudya kana chikubata kana muri kuti tinge tisina. Bandangogara tichingoshingira bandangogara. Saka tagara kudaro ndakazodaira foni yembyangu mune nhamba dzakapinda kunzi Maikiara Chitumbisa. Bandadaira ndadaira ndakabva kuti vari foni awapo apa waenda kubhora kana vauya ndovaudza kundipemera semufoni. Mbyangu akabva kubhora kuti ndadaira foni yakanzi Maikiara Chitumbisa. But Maikiara munhu azondidaira kuti ndirisisi waMaikiara wadoko kuno. Saka ndisikuziva foni wobheki kunzi kuti Maikiara zvafamba sei. Mbyangu ndobakatora shwa foni yake. Atora foni yake bvabuda bvaenda. Aenda bvadzoka. Adzoka zvikanzi iwe kwadaira foni kuti kudii. Pandati Maikiara vati ndokumbira kuti arona Liberty. Ino pandapinda kuti wamunoti Liberty isu pana baba ndokushedza kuti baba fanisa. Saka ndiziva kuti imi wamuti Liberty ndokupi. Ya Maikiara ndokwa wakapindura kuti inini wamuti baba fanisa titorona mwana wedu wana Maikiara. Ini ndo pandapinda manje ndimi makatosara. Mune mwana wani. Inini nemurume tine wana 2. Kune wa 2015 anodzifanisa. Nani anonzi wedu wa 2019. Nepamiri pandinapo zvisuso zvokuti January ndinosununguka. Ndopakazonga Maikiara vevadoko. Saka mbyangu papa ndakamudza kudaro akavati ungochidairei foni iyo ndeyako iyi. Pandatoda sori muwangu ndadaira ndichiti kwaunobvenda kubasa uko kune kwaunenda basa kugaraji. Ndafunda kuti pamwe ndimama weipo ndokumadaira ndairi zvakandaiye manje mwana waridzi atodoro ende kuno ndakata mwana waridzi tikutozoya tichirara tese pamubhedha watiri 3. Pandatoya pana chakaipa baba ndivinenge matongo sematongerero. Ndaifunga kuti mbyangu kutaura kuti arikuseka ende ari kutamba. Patagara ini pandasununguka mwana wangu ndakasununguka musi wa 3 January. Ndasununguka musi wa 3 January. Ndakatosununguka zvakanaka panga pasina problem. Saka murume nekushanda kwese kwaita kwanga asingave nemari asingaendesha kuti basa kwangu kadhako anodriva rori anoita zvematsipa zvemvura. Saka ndopandakasangana nemurungwana pandati nhai baba wose munoshanda nababa Vanessa. Baba Vanessa munoshanda nawo sei nekuti baba Vanessa hauve nemari kana chikafu kumba hausi kutenga. Baba usikaiva watoseka kuti mbyangu ndinompa mari pazuva ndinompa $10. Pandatoti manje baba wafanisa wauye nemari dai mune $1 matongotengerawo nyama since takamira papucha. Baba usikaiva watoseka kuti banakisana naini ndiyedisi vandondikurisa $20. Pandatoti apana chake pafandatseka kuno. Uyu mbyangu akazoya kuma-8 aya kuma-8 ndopa akasvika bhati waudza para kuti kudii wozi murungwa yakanga anonzi para waudza para kuti kudii. Pandati aya zvakutsanangurira izvozvo ndizvo zvoshuwa zvandatotaura zvakanzi zvino iwewe kana watsanangurira para kudaro wakuchena unogara kwapara nekuti wafanira kuudzawo life yatorarama isusu. Pandati aya ini handikwanisi kuenda kwapara zvakanzi manje pana baba rake. Pandati aya kana iwe wati baba rake ini ndishara rako zvakanzi kuti ndanorora kwapara. Paakandodza zvikuenda norora kwapara kodzenga dziri 10 o'clock dzakanyira. Pandati aya ini handikakwanisi kuenda kwapara kana kuti ndingafonere para. Akafanira kuti foni ndanga dzapara idzi vatondinyorera maoko mako. Pandatogara pandati manje ini handingakwanisi kuenda kana muchindikuuraya nhasi baba munondiuraya. Mbyangu akatanga kutikikirisa ndakakabereka mwana akatanga kutikikirisa pandanongoti aini sinzi zvokunetsana nevanhu sikuda nokuti mbyangu kana achingowa anondishandisira zvinokuwadza pakundirowa kwaanonditi pandangoti aini rega ndibude ndeite kumba ndokumareni kwandogara ndokumareni ndogara nangu pandaenda kumba ndaenda kumba ndakasvika ndogara 3 days ndagara 3 days dzedze mwana paabuda mota paroko pandandoudza atete ndawakuzodza hanzvadzi yangu wapiwawo mari yekuchipatara ndaenda kuchipatara. Saka mbyangu uyu ane mhosva dzake dzaamene kudenda kwakaita akavhaenda kupolisi. Aenda kupolisi pandifonera kuti Mai Vanessa ndasungira. Pandatoda kwini ndenge ndiri kuchipatara nemwana. Kwewa wadii kundiudza ndakaenda kuona zvakanzi ndakasingatendero kuti ndione kuenda mwana. Pandakoti aona. Saka uyu akabva paakatifonera mozouya mangwana makuseni mutore mari ndakutengera mwana wangu bhutsu dzesipo satani. Pandatoda uraita pana chakashama. Ndichakufonera kuseni mwana muto. Saka mbyangu ya anamufona kuseni kuti pandati andifunga kumira kubasa sinzi kubasa kwawana kuti mwana ungoenda chirongo pandanyama kwakumaniro makuna nopedza makuna nopedza chao
ndakumanini vandadzoka ndaenda kumba ndichingosvika kumakwekwe ndakaenda kuma9 dzemanheru ndireka mwana kangu kamusikana kaunzi panisakatweni ndichingosvika mbiyangu yakabva nditi uri kudei vandakati iyo koyo uri kuti uri kudei pana pochibvunza ndauya baba vangu handibvunze izvozvo zvaunibvunza kuti uri kudei vandatopinda patipinda pandakapinda mubedhurumu mangu imi mune mukadzi anga akagara pakona yemberi mukadzi akagara pakona yemberi vandamuti makadii ana kudai ava baba wakabva wagara kukona yemberi ini pandagara pandagara kukona kwokupedzisira baba wandongo vari pakati vandatoti nhai baba neso ava ndiana zvaurungoona ndizvozvo vandationa ti koini ndaenda kandadzoka nhasi mumba munomuviri amai ava vachivaka pari zvakanzi ipapa ndokaurukura wakagara ndati zvino vangarari here mumba mangu inini pambeda une magumbezi angu inini zvakanzi nai awa munomuwo mumba mangu inini ivakakudzokuti imba yako ndiyani vandati aina ndabva unokakadzwa chindipeiwo mari yemwana yandawina ndiende shuwa murume wakabva ndipatendo basi vandatongoti kana imimi mushenderera mberi shuwa nekuti nhasi nemadzimai eimba mungoraramba mangu aya hapana chakashata ini ndaenda vandabuda kundaenda mukadzi webvaita 3 days ariko ini ndikumba pana mama wangu saka ndakabva ndizoenda noudzapo wana wabamukuru wanonzi baba amona mukombo wangu banguru wayevho wati tichataura naye munin'ina wangu amene kutaura nakwakwaito banguru wakabva ndisiyo chidzokera kumba ndadzokera kumba inini ndakabva ndasvika kumba murume wako akabva akiyadhore kubhedhurumu patakati takawadzana apa ndakamusvikira abvisa zvinhu zvako mumba abvisa kukichi watamai azvizvo unosadza kuudzizwa ino pa mubarogo zvaari kutaura ndingopesana zvaunoziva aiwa usapesani taura zvaunoziva amai avati kuti ndikushungurudzwa ndizvozvo zvaari kutaura kuti ndikushungurudzwa ndida kuti ndida kubudzai mozomutendero kuti nyaya yakatika ndeyekuti unya ndakanesana kana ndeyekuti akasangana nemukomana ndinoshanda vamuti zvona bausika ndikudodhora remuripo bausikabvadzira bausikomima mukumbira mari yemuripo asi mima utenga muripo mazuva vataura kuti murume wangu haasi kundipa mari haasi kutengana chikafumba kundakanachi bausika naimurumba wako haasi kutenga chikamochitengera chikafu ndotenga atete wake ndaandoshamwari naye yangu ni kana asitoriko kumba anenge ari kumba kwake nemukona ipapo pechikafu ndiyachandikairira ini ndakati ndotenga ndopakuita se asi nyaya huru iripo ndekuti mukadzi wangu ipapa 2018 muna November ndakabata nechikoro anditi inini setete nemwana wake pamwana wanoeaati mwana kuti uramba kusazi mwana kadasi una mudhanisokuenda mwana taura nemukadzi wangu ndese uzokerana anditi paakaenda pandakanomusiya kumba kwavo haana takutekedzeza atakamufonera handina mari yemuripo handina chiche ini semunenge achera kugara nemukadzi andatora mukadzi wangu radzoka chi tanga kugara 2021 andibata fene chimwe chikoro anditi muna kusuwa 10 December odzana wese vanoziziva rivaka kusuwa 10 December ndakabata nechikombo ndaenda naye kumba kwavo nemameseji akatina mufoni vaabvunzwa naatezvara wangu aripasera kunzi nai mameseji mazere akadiuru nomasiva ndindaita ndambabhuku ama toinasi ndakamabhukuro bati sisi wangu vakakuredza mari yebhukuro zvanza isisi zvokuti tirambe tinisa mukadzi wezvo ndakaraiswa zvitese zviiti ndapewa $5 zvikanzi pasarumba kwaisechi hapana kumbeta kana wiki vatangafona achiuya usiku zvikundiremera zvakada zvakada ini ndondoenda jairawo futi kuti semumwangu enda jaira naye chingorwandira ndichindinekuti bosi daiti takanetsana kaenda kumba kwavo ndaikotoenda kurara kumba kwavo zvisingazikanwa mapiri kwavo anikuona saka musi wa 15 December ndinabva kumbata musi wa 10 ndopandakabva ndafonerana nasisi wake chikanzi nasisi wake bamini ndadzati mwasana nyaka yakadai yavo zvikanzi saka mimi kufuna kuti asendeta inini hama dzangu dzokuti isiya mukadzi but ine mukadzi wangu hapana ndizikwanisa kuchengeta chi mwana wako mwana wamalinga nikeni asadziga awasi nikona sisi wabva wandifonera amari apo nzamba mimi rumba mshike kuno andaenda sitorana mari iwo ndo sisi wabva wandifonera pandaenda kuharare takatiza pandakaenda kuharare apandakana nawo kamangwanisa kuti ndaenda kuharare ubozi ndakatongomutora kumba kwavo
ndisingazikamwe dzangu kuenda kwasiswa siswa kwa cheketa kumswa ndakaenda kwa muswa 15 muswa 14 January ndikwa katika kwa Harare ndakangodzoka munhu wangu mari basi ndakapera nasiswa kune story na mama tatadzoka kumba atinasvika kudarikira kuti yakaenda kwa wangu kwa tango zvakadzaka kutogara chi tese hama dzangu dzava vanotaura vanhu vana mukoma taura zvaitaura kuti yeye iwe haudi kutongwa nesu unongoita zvinhu zvako saka chinenge chakona nopedza chi nyaya dzako nguva nyaya yakutara kuti hanzi mushungu inini pfungwa dzangu mara vamira nesina ndine pressure because nesingazivi kuti kana musiya kumba kuti because ipapa pane nyaya yekutonetsa zvinhu zvekunzi pane munhu ipapa tine mwana muchedza kuti naye akutora musapereki pane munhu akandozvapo wechi3 akaniti zvoni mukadzi wakwanza akudanana nani iwo vazvona kuzvautaraa ungoti musateto hangu titorumba watu totamuta zvakuta kuti ndakatongosiya nyama dzakai kuti handena ku ndakatanga ndamubvunza zvikanza zvavakutara zvezvo ndakangozvunza zvitaurwa navanhu asi inini munhu iye andidanani naye aidanani masiso wangu asi ndaitamba chiramo naye pandakazvinza ndabva ndatase ndasiyana nacho ndakuti hawo pandanyara saka inini ndine munhu andaifambidzana naye anogara kuharare musi wakutora kuti ndakasunga ndakasunga ndakanetsana vanhu ndakanetsana pasaisenga ndasungiwa pandafonera sisa ngokwara ndati ndasungiwa bandikuranizota kuti pafoni munhu achanga rwakwa zvikanzi hawo saka nyaya chanzi chii ndikatanda dzine ndongoisa kumasei toenda kukoti kandanyorwa kanga anasisireka ndikwire mbeko ndopakazoyo mamadhara tinomboshandira vanini mari vayoza wakomana ndindoshanda navo kumbira vakanganisa panyaya vaita tatazobhadharwa faini saka nifoni yangu inge sisina mari handazokwanisa kufonera sisi kuti ndaburitsa sisi wakazofura kumanhiya ndokadasaraaasisi ndaburitswa zvezvenda zobhadhara masososo undotemera yakazokwanisa kuti tomufoneratomuzadadisasumba soso mari yengenda tokupa ndoyandazobhadhara ubi wakazopedza ndoyandazobhadhara faini ani mukadzi wako warai akanga auzona sisi mukadzi wako warai vamusikana anofambidzana achikuda pachenda kozori muno abva achibata ngokusingisi musavawo atikuti ato mukadzi wako kutaurisa andaziva saka zvadaro ngokwarare paakaudza masisi wangu kuti murume wako asunga soso sisa vanozokwanisa kumuudza kuti murume wako azibudiswa akabva afuma ubva ngokwira bhazi bhaya kuti ndopa akasvika murengi mushamba atofana kuva muri kuti ndakanzi kubasa soso ndakanzi makakwara ndizokuvaachichitinga zvakadai ndakutokudzana kana ndichienda unosangana ana nhingi akutorepa kundoza ndichikuone ndotobata ndaenda kumba kushamba rangu ndokwakaita 3 days aripo uyu pa 3 days akati aripo uyu akanga ari kumba kwao nyaya tikanetsana kuti aende kumba kwao ndeyekuti paakasangana para panambotaura akasangana para saka uyu bvandamuti kana iwa kunokumbira munhu anoshanda naye mari iwe ndichitenga muri everyday unenge uchizama kuita se enda kutora munhu ndeichitamba bhozi yani ndeichitamba mupanda kuti ndikudochi mari vaneichitamba ndachenda unomutora kana usina unomutora vana vakaita sei aparari ndopaka vabvira vanofona panext alright ngandipo masisa zangu aigona amai ndinombotenda vamakateerera mumwe achitaura ndine chimwe chetere chamukagona kupokana nacho pane zvakadaro ini ndipokana nayo ukanaiti zvese zvaataura ndikupokana nazo nekuti kana muchiti zvese kuda kuedza kudii nekuti rumwe yaati akakubatai nechikomba kanenge kabirere kana kuti ndopandira pamusoro pakati akandibata nechikomba mameseji acho akaenda naye kumba kwedu ndeyake bhosi ana baba wangu ndeyake vaataura kuti avasipo panapa pasipo kutamba haidesi kana zvavataurika kuti hazvina kutaurika here hana kubata here hana kubvira akakubata kuti nyaya yechikomba totanga kuinzwa kutaura kwavakaita sekutaura kwaita kuti arikuita zvokuuzwa kubaa ndati manizora ndii totangira ipapa here kunzwa kuti makamboita chikomba ndozvandinoda kuti nokuti ana achitaura nedzakachiti akuudza adzouzi kubaa kana ipapa akatongoudza pacho ndopa ndakamubvunza ndabvunza yati muri kutangira pabhenji here ipapa kuti muzive kuti makakunzi imwe makamboita chikomba kana kuti kumashure kuti makambotaura iye akambozvitaura kumashure kwanakuya kwakwenye patate zvakaona mameseji ndozvandikuti pamusoro wedana matete zvaracho ndiyani atezva makwatedza kwakaenda pandakabata mameseji ekutanga
vakanga varipo H2 pakazotobviswa guku racho ndo vakatotambidzwa mari yacho vakatoya iguku apa nyaya kuti murimo munyanya asi kuti pamungagoni kubatsira urikuri unawo ndosaka wapaziso taura nyaya usacho taura nyanya ya panyaya maitikiro yakaita mameseji ekutaka kuti munhu wekutanga yakutaurwa kumwani akaratidzi angari mameseji angari asi yemunhu wekunzi wechitumbu akaona mameseji ekutangariri angariri kuita ekutangariri angariri kuita kuratidza kuti munhu haaida munhu maipinduro ropera zvemameseji maiti saka kuti unotseaoronai Sapere kama mwiseti jonani aidi jonani nani nyazo zako ibati sisi tawe ujipini iyoyo yakataurwa sekudaro inini ndaita zvokurudzwa vatauri vana varegererana mama kateerera nemunyawayechimbuga achiti haana zvaanoziva ndiri kuvanzwisisa but nyaya iyoyo muri kuti munhu ari straight here pakurapa kana achiramba zvinhu zvaanoziva kuti hama dzangu dzinoziva uyezve ndichitaura kudaro ndikakwedza kutoka mukomana akatova 3 days ari mukawani aenda mbokwaha ndizozvoti mama siyana vandasida kumba urumbo vakututaurira nekuteka zvisingakambereka iziva ndaenda kunomasisi wake vandatosvika padakara pasi padakazinowanika kutadzaa kana muchida muridze nyimbo dzenenge dzimoita munogara zvakasi tiinde kungoumba zvamwe pazomaraaaitoumba wavo kuti hakwanisi kuchengeta vaigadzisa nyaya iyi inaamegura vangeri nyaya iyi yemameseji acho ngabata mufoni make echingani H2 patakazanga kubaoneka H2 akusoroitani pavakauya kumba kwangu ine siri nawe mameseji vana vakawirirana vana vanowirirana kuzopesana ndo vaida kuya kukristmas kumba kwangu uyu ndobva asara achinzi haana mari ndo pandakazofota mudzimai wake arwara chemwana musoro manderuba ndati mudzimai wenyu arwa zvikanzi inini handina mari yekuti kueko ndikati akaneproblem tsvaga yaanokupai mumuni ndozokupai mari mumudzosira zviri zvekuwirirana vanhu ava nyaya yava kunetsana mambo yava kunetsana zvataurwa nesikana zvokubvanziswa zvadhisemba kusvika izvo zvokutaura kwatikuita takusiya mudzimai wako ari mumba ari kurara pamubhedha bedroom euyo vakatomudzinga uyu mumba ndo nyaya yava kunetsa izvozvo zvese zvavataura mambo ndezvekumashure zvakatopera nyaya yava yekunetsa kubva yadhisemba izvezvi kutori nemudzimai ndo nyaya yekunetsa ende uyu patinomuti susa abude atiza atiuya murume wake kana achirwara anomushandisira zvokuradza mumwe musi akatotemwa nemimba saka vakangotanga kungodenhana akafuna zvobva tatomutsitiza vanhu vakudanana mambo vanodanana zvokuti izvo zvakataura zvokuti tinonyangirana zvinodini anomurongedzesa kuti aende zvakafanira pakubato pakuti zvimameseji pavandizve akamurongedzesa kuti ngaende katanga futi kuwandirana watanga kuwandirana baba wangu akasvika pakubvunza imi zvinombofamba sei vanhu vabva vatowirirana akatozouya mubanini kunobhadhara mumba kwababa wangu inini mushure megurukuro kutora mudzimai wake nevana saka apa kuti vanhu vowirirana vanhu ava nyaya yavo yekunetsa ndeyemudzimai ariko izvezvi kuti mukadzi avachikudire pachena saka isi tiri kuchikuroora pakadzi akasana kwasasagari musitendi nekuyi ngaakudekayadi mukadzi wako unomuda unomuda mukadzi wavo wechipiri wako akugara pamani kuona zvakaita kusore changazvakaita kuti uri mukadzi wavo wechipiri akugara pamani mako iwe nani andiri wose uri pakaenda kwakakwamai manje akasiya akiya mukicheni atora magumbezi ese mabhaketi akasira wani bhaketi remvura mama mako iwe unomawerana nemukadzi wako uri kwamagure
Kukuruka takamupa Gukure hauna samukadzi wako saka upinza mumukadzi pamusoro changa inini zvakaita izvo zvakamira ndo yako chivanzira zvichani zviri pachena kuti mukadzi wako mukadzi wako chipiri aromba mumuni izvozvo mubhedhu mako yakawaita mukadzi ndomari saka chii ichocho hakutadza here aiwa ndosaibabu kana ndakakanganisa changa ndakakanganisa musazi aiwa ona munhu achidonza mbiri aiwa ndakutsanangurira iwo chandokuratsanangurira ndechekuti mai manje pandakaridza nenyaya ndinenge ndichitaura iyi uyo akatora akabva ndakufona panext door zvaakafona nzizo ndakafona kumba kwavo here kana ndakafonera paakadzoka akabva atonditi simukai pamubhedha papo ndizvo zvandakutora pasi pemubhedha apa zvikabvatora mabhetewana nemamwe mapepe ari ipapo nemagumbezi ake kutsaga utamugati kutora nyaya nyamanje kuti mambo vatadza kutaura vari kubvunza kuti iwe unozasi sipo umukadzi wako nhamba tiwaonerae ari kugara mumba mauri makabuna mukadzi wakauri unoziviraite here andosandatipa kana pakakakarisira paakanganisika but ini ndakafonera sadombo ndamuzoda muziko rangu rendandinaro sadombo akara akatigadzirisa titu banditi kana wati ukushandisa one room iyi sezvo ungwakapiya mawo ichiti munhu mako saka iwe usashandise zvinhu zvirimu pamba unezimangani 2 bedroom ichena nadhora ikotage but ine dhore mabazokuma alright dzimba idzo ndedzani ndedzinozviko 2 spirit tapedza ndedzani ndeyayakuna iyi ndeyedu triple 2 saka mukadzi akataka iye akandiramba kachangamire makaramba naye inetumbudzi makaramba naye inini kuya kuita mbudzi wangu makaramba naye ini nandinanguramba ndisingazozva saka mbande mani pamusoro yachangamire makaramba naye handisi kuzofunga dzaibhozi ndiye wacha unoramba naye ini nandamuramba saka mbande mani Demei. katikava iye ari kurarama ake ndorarama saka iwe uzvashona murayama mukadzi wauchera wechitwana kuwakadzimba waifanira kumutadzira samuel nyange vasingade kana kutomuona pachivani dzimba dziri tunde dzemukadzi wako mukuru mewe saka mukadzi mudiki hadi kuoneka ipapo ndozvikutanangurwa najesu atimuona pacho ipapo ini ndogara mukichini ndogara nemwana wangu magumbezi ako agara iye ndakapisa magumbezi nemasisi wangu ugara kudini ndogara shaka magumbezi mwana wasisi wangu kutoti muwadhropu momo mutone dzimwe dzangu nehembe dzevanhu dzinotogara muwadhropu momo inini samukadzi amaikiyara wagara amaikiyara pamusoro changamire amaikiyara vaukwanisa 2 weeks vari kunokwatagara kuti kuti vaoneka munhu wani makiyaro yekuii wandogara waona aparutadzwa petuenda ikati nyaya iyi parutadza sisi titiweya Ngorekusika kana. siyausika kana hakana kuzvisavegeva sisida kuti mutipinduro zviri honest imba dzimba dzifamba mwana wenyu yedzana garaja liyona zvavavo dzimba ndedzavo vari 2 musapinde zvamusaka asi hasapindezvo uye hasizvino varora venyanga vatu asi imba yamuziya ndorona uinyanga neuyu nomukadzi ndiani aiwa mukadzi pamusoro vechangamiro uya wakaita mukadzi uyadzanga iwo hausupindura tisaende kusivari tu kana mukadzi auye aifa wakarora kuti ndiani ndiye menzu mudze mudze ako toda kutibatsirani uya ari kuti mukicheni ndomakaiswa zvinhu zvauyu mamakakira sekuti anzi angauya achimuona nekuti anga asungwa saka aidzokera mukadzi uya kutuika ndwendo vauya waikake chitungu zvekuti ipapapa vanobika kumba kwamaiguru sina kwamaiguru vanobika kumba kwamaiguru mandiroshakomora saka pandakaudza apa mukuru mwana wamukoma wakuru wake uyu akabva uyu akatopinda kuti dzimba imba inoti inini
ende stand ndakaitenga bamukoma wangu kuti koyoyo wabi kutsvagira kwadza kupe kuloja uyu vati nini mari handini vati unzi vamnini zvinhu zvinoitika mugwara rakanaka kana paatoasado makatoti madzimai pana vanhu kumaona nekuti pana vakasi vamapaa saka kuuya kuita amainina handina kana muwarisa ndakunotora 7 every day vanobuda kuseni kumai 7 vachienda kwamai guru baba vachienda kubasa ini ndichingosara ndiri mukicheni mama adhara mukadzi aunodzimwe hama iri zvinhu zvichipaonoka unoendesa kadzimaiakoma kana cheche kana papa kwaamweni mukadzi uyu kwakaita sungwande kuti ndizoenda kurara naye kumamama pekutanga takasvika takarara tese mugumba munhu uyu akanga asiri kwanga akatokiya zvinhu zvakatobvisa zvakanyisa mugumba inini pamusoro shangani ndandinotaura ndikuti zvinhu zvaakasiya mubhedha nemetresi airipo bedroom arisira remukadzi wakomuramai andikupanzwisisa kwakada paunoenda chete mukadzi wakomudiri ndokwaamai vako vakakubereka kana kuti kwasisi vako ndonga amai pasina ndo anoti muroora wangu uye agone kumutambira mumwe mukadzi achimuti muroora wangu azvina zvakadai saka iwo chaunogona kuita kutora mukadzi wako oendanai kuna amai kana kuti kuna sisi nochironga muri ikoko kuti tomutsvagira pake pokuita se pokugara kana makutouya pakurava munotogara pasi motokumbira madzimai ndezvandara ndafunga kutora chi mumwe mudzimai vokunzwisisa kana kuti wokubhadharisa ndovanibata tomafambirana apedza kunamba mama yayo apedza ri munosangana sangana wakapedzera rini kusangana muivaikuti ndakanana handizotaura kuti nhasi friday kana kuti chii asi ndomozvinomo inanomusanzimai wako mumba mari musimari umoisa mba kwamai vako tandiraivakotoka zvakanaka kutodomudzi mukadzi wako chikumure amai tirineke ama wazobudiwa pachena chiteera ndopane basa mukadzi wako nomuda nomuda saka mukadzi wako chikuda mumba wako tete mazvizvo saka mukadzi wako achiti mamba penyu vako achiti mukadzi wakanomuda amai ndiwo unhu wakanaka nyaya ndinoratidza ndadzo zvakamda kuramba vamadzimiro azvisa kareya murungu aindokumbirwa mazi nemuriwo ene mukumbira regero ndede mukumbira regero murumwe munokugamapo kana akazogara tsano tezvara sisi haisi nyaya yakanaka azvizwa munhu vaisi mukadzi womunhu usatanga pane zvimwe zvekuti handitsanangadarika pane parinozitarisa kuona kuti aiwa handiti tienda kwazotombomaka kunasababa vanhu kwavanobva vanhu atakuvagaisa tuti vanhu hazvina kunaka samona izvi zvatendogara kuti avapfugama asi ngati kana maendo kumba kana taurirai hama yenyu zvidiwe Kwenda kumurungu wenyuka zvataura izvese nechii ingasi zvipi zvipi ndokusamkuwatadzirei
Mumashure mwawatazi. Na mwasubira bati. Teti kumbera tita. Odo dua apa jadi? Sungai. Garap. Udah apa udah lagi? Ay, kumbera lagi, bisa tak kumbera lagi? Kau kumbera lagi? Sinuan. Mana kumbera lagi? Sinuan jadi semua itu apa nama? Ada tu si garapas. Dengan ini nasi jus ni. Tu pun saya jus ni. Cakap pasti ni. Ini dia habis waktu sini. Orang kami kasih ni nasi sinuan. Itu sudah orang aja. Tu mungkin kau bisa buat. Nanti mau nak pergi tanya ngaji kamu. Asal bahasa. Asal bunga itu jangan. Aku makan lagi orang Sampai muda. sungkan orang orang punya. Oh, Itu macam mana? sudah. Lo yang beli Mumbai. Nanti hasil mana teman? Hasil besar sudah saya gomsu lah. Jom kalau tak apa. Hasil. Sudah sudah. Hasil. Mungkin naik. Uya amo. Mai tak tu. Mam tersuai mohon juga semua. Jangan tersuai. Jangan tersuai. Kasi mama mira tu pada dulu sama juga. Emang ini pada ada semua ini jangan. Ini muka apa? Kalau kita dah mesti. Punya apa? Mama. Oh ini mama. Ini ayah kan buta orang ini ya. Oh. Iwe kuya kuna bisa sultan. Kalau jom kan nasi. Zaman gaya mana apa kalau siapa? Astaga, dua mana tu kau masam. Sisi. Tu yang murah ini. Shoju bagi. Tu yang murah ini nas. Baru bagi aku cakap macam. Artis kuti isu kana uyatora mzima yakashenda pasisirani haachadzoka pamusha kozi hakuna chipari chokuti unokwira bhazi uchienda kumukadzi hakuna zvakadaro asi panoda kuti panyatsogarwa pasi zvakaitwa pazvisiri izvo pakaitwa pasingateerwi mutemo wechipari saka tikukumbira kuti panofanira kugarwa pasi moita zvinodiwa pachipari kuti mukadzi yera uya agare vakadzi vechipari vanogara pamusha pamwe chete hakuna chipari chokukwira bhazi hakuna zvakadaro asi zvinoitwa nemurava mene kuti atete mazvibvisisa here hatisi kuti kubva kwake yaendoka kuti hazisiri nokuti ari kumuda hatisidari ari kudura murume wake ndiye ari kumuda asi hangaite kupenyuka urikoti achikwira bhazi rikuita kuti ari kugara kumadziva hakuna zvakadaro munogara mese panzvimbo imwe chete asi zvichiitwa nemutemo apachiita kuti mutemo ushande zvagadzirwa Awa nanga mtaundi. Atiti scenario yatorwa navakuru vangu naasisa wangu ndeyekumusha. Mtaundi unono kuramba kunomusha wangu ungesevanisika. Ngatisiye ina munogwesevarika. Vanhu vakutaura kuti ndepamusha pamwe muri kumusha kuti kana mune musha kwenyu mavira nepamusha mwenyu. Semutaundi ndinenge kuzvibata nekuzuzo zvirikudza kuti mazvizvisa. Ngaita twaiterakirana. Asana wako mushawo akakuta chipano zvizwa zvekutaura upi azvizvisa endamusena pamwe makuru wadari naadzimai vabhadhara mari yedare ndimabhadhara asi wakuradaro ukabhadhara mburi saka mani makabhadhara saka ine munhu watsike munhu munofaumudzorera mari yadzimai asi nemhaka yekumabva mumwe chete kwakuingana kuti chaida kuyananiswa
saka amamuna achagoradzima kuti aina ndinotovatadzira izvozvo sungaini